foni ramauya naro rine date ripi zvikanzi rina 25 ndikati aiwa inini mukufona kwandakakanzwa kwakanzi musi wa2 nyaya yakutongwa musi wa2 iye Ken wachari ipapo ndikati musi wa2 Ken ndowamuwadzi ndokune nyaya kosaka imi madzibaba ko mwedzi wakapera muna kuya nekuda kwei zvikanzi inini ndakanzishonera kana usina mari yedare haufanirwi kungochienda ikoko ndikati zvinezvi iri samoni rane chipiri pane rekutanga rakauya nemapurisa achifi iri rauya futi zvekare natapiwa saka tirege kuti muzoshayikwa futi zvekare nekuti zvezvi mari yangu iri kungobuda imi musingawanike kunyaya ndokubva iye mugenaro aenda Ken uye uyu ndokubva rimwe svondo abva azotesanganzana nevarume vangu pachibhorani achibva kumakorokoza kwavo. Ken ndobva akazotaura akati madzibaba inini kuuya kunyaya ndiri kugona kuuya asi mashoko andakaudzwa natapiwa ekuti akundiudza zvokuti inini ndizotaura kudare zvine ndina handidaro kudare ndichauya nhau yangu ndinayo kunoku kuchiweshezvo chobva takatenda tikanoita munamato zvikanzi nemadzibaba ini munozongouya zvikanzi manje ndoita sei ndine mari yandiri kuda nenyaya yechitupa ndokatati ndobva madzibaba vati nyaya yako yautaura chitupa ndichinoti kwasabuku inogona kunge iriko munozouya teta motaura naadzimai vangu. Ken paakazouya nchitaura naye ndikati tozoenda kwani kwasabuku kwachona haana kuzoenda kwasabuku kwachona ini ndakamugarira ndobva ndazoenda kwasabuku abva anoti ndibva ndanovabvunza makamuona here Ken zvikana sabuku inini ndandiri kubhindura handina kumuona asi akasvika paine muzukuru wangu achida chitupa muzunguru wangu abva amunyima chitupa saka ini zvandakuita ndakuchifonera kunere kwamambo kunigirikini nenhau yechitupa iwewe ndozokuudza zvinenge zvataurika saka sabuku ndofunga vakazofona kunoko ndozoenda kumba kwasabuku ndobva vanonditupa ndichireta saka ndobva ndazoenda kwasabuku zvanzi kesi iripo musi wa2 unoya musi wa1 zvechoka musi wa1 ndakaenda kwasabuku iri Friday ndobva ndakupa chitupa chii pandakauya kunoko hatina kukwanisa kunge tichibatsirwa panyaya yedu chifi vakange vaine rufu takatosvika muno but Ken wacho handina kumuona ndobva tadhisimiswa zvanzi munozoya musi wa30 saka musi wa30 wachona watauya mai mhanje tichitora tiri pachikeso 10 of apa tapiwa wachona tamuona nenyaya yekuti iye tapiwa ari kusaidhira sisi vangu paadarika makadikwapo hapana amudayira isusu tese tanga tiri parodi saka mukuuya kwaangaita ndaikuudza kuti ari kuuya kunoko ndichisvika panapa ndiri kusvika pasina saka ndomamira akaita nyaya idzodzizokubatwa totanga tapiwa kudii ini ndakanangwa pana maprofita 5 kubvika kuna mukadzi wangu kunokwatisa kuno 4 saka pawo 5 patazobatwa 1 here aifanira kuvadarira veprofita vari muno sei vakutsveda ndatavakasimba vakatasimba revazvone mangadani ndikaisangoti mamai muda kuuraya munya wenyu vakaenda kuchwishi makazoita sei kuti vandabva ndamboenda amaenda vanorenyaya sezvairi kuti kana chozvavakaudzwa vape dare kuti chonda ndikataura riri mukoma wavo ezvavamazondifudza papa handisi kugara iwe panonzi basi pamenonzi nyama dzavo mukanga musatira kuti ava vanonzi nyama dzavo hativaudazvavo pamanene chakanokatana kati inadzimai muchiwana sinema yakudini saka vanokona kuti inini vatondisakutrikta pamwe ndavakuziva kuti pandikayo mumusha mapatifanira maingwanoti vakuziva kuti asi womushameni voramavalisona kutaura naye kuti akufuna nekumba ndichatukwa pipasive court pa5 years anotuka kunoku ndakanenga nyaya mambo akati aiwa tinogasaya munomu ndogara sei ndorarama sei pachizoonina kuti vakatiza uno saka ndati sabuka handingonzwa uroyi wangu kana inyaya yekuti ndandingakukwana pangu vamapeni ndakanga mumusha 1982 ichakuzwa papato pai 2011 chindinamugabe zvomashuesi evarisiti ndakatanga kutera mutero nini amai kafa 2014 ndinokubhadhara mutero papa kusvika nhasi uno vanomazindifudza sei ndinodakona kwangu inini kutanga munogara nekuti ndakandihoye hei anomangonenzwawo inini saka namuimhangarira kunoku changani asi kuti ndorarama sei
apa vana hapana mama hapana. Saka nyaya ini kana muna ni maprofita mradi vitali amani ndio mabada upo watu chichaida tukasawe tichibva pano tofunga ndakataura sekudaro mukati aiwa zvemaprofita tichaona nemapurisa achifi pano mazuva tapedzisera kuwe vaikuvaziya makambenge mavamudzero ndomamazero vanovaziye nemaprofita vakavapa samoni vanovaziva vakavasiyira masamoni ndofunga izvezvi mune tumasamoni avakasiva rimwe racho nari kupedzisera makaripa tapiwa ndemera isu takasinosamona anonzi tivarikene akarasaina tapiwa akatozopiwa mushure mekunge ati ndiri kunomutsvaga saka nyaya yekuti vakomana ava vanhu vanenge vane chechi dzepasi pemutoti nasakunamatira apo mangwana apo haana paanoyazoti apa chaivo chabva tingari kumuwanira mumwe wacho yazadziyaviwa tapiwa wacho. Saka nyaya yenye mama akamangana ndiani mama akamangana nyaya ndiye kunanga uroyi pane nyaya yekuda kuuraiwa munda yakazouya zvayo yekuti iyoyo ndiyoyo yacho yokuda kuuraiwa inini yakaitwa munamato. Saka toita sei because mangwana maitaka umbooka ubude because panoita chinhu panofanirwa kuva pane munhu akazviita akazvitaura kana techidati kana panzi isusu imimiwo futi nemusaidi isusu tinenge tawandirwa kuno tetakawandirwa mwana anenge aida kuti nyaya yake inyatsojeka kamutsvaga ufakazi hwako mawitnesses ako kuitira kuti nyaya ita sei inyatsobuda zvakanaka. Panyaya yeminda munhu akatengeserwa tonaripi vakatengeserwa ndovati kuvunza nasabu kwari pedo nhasi havana kuya kuti pakata nyaya saka orai modzoka musi wa 24 tozopatai pamusoro ndisabeta ndakumbira kungotaura munhu wakurukota inini panyaya yomuprofita pane tsamba yandakauya nayo yakaikwa sabhuku vangu pachireka vakatsanangura muprofita akatsanangura zvaakaita sabhuku vangu varipo vakanyora tsamba inova ndiyo yandakazoya nayo kuno kwachifi. Touya panyaya yemunda tofunga hapana baba vedu vakabva kumusha kwamutoko vatinavo pano vanokwanisa kunge vachitsanangudza zvakazoitika nekuti takazoenda kuharare tiri semhuri sokutsanangurwa kwazvaita muno kuti hamukwanisi here kunogara pasi muri semhuri takanogara pasi tiri semhuri akatengesa munda akashedzwa baba akati handidi nyaya yeguwa wauri kuti wacho akatengesa munda ndiri kumuda vakafonerwa vakauya vakagara pasi nababa nevamwe vekwana baba munini vese nanatete vasipo panomuda kwemari isiri kuwanika vega nemuromo wavo vakataura pamberi pehama dzavo kuti hungu munda ndakadini munda ndakatengesa saka zvakawanda ndinogumirwa ipapo asi iye wega munhu nemuromo wakangona kuti achizvitsanangurira. Inini handichaziva nekuti nyaya ndikashidzirwa gwara ndaenda shidzirwa nyaya imwe ndakataura baba iwava kuti nyaya iri kwachifi inyaya yekuti ndakanangwa uroyi ndakabva ndandivharavhara muromo wedu kuti vangu vakuru vanofanira kuwanirwa kumba nenamba 2 yavo vakarambira kutanga nyaya yemuntu akataura kuti ndiri kuya ikoko nekuti nditora munhu ogara naye idambudziko rekuti 3 against 1 nyaya yangu ndeyekuti ine panapa ndokwa ndakandambonirwa nyaya yenyouroyi kuti yaguma chifi ndadeta kufamba ezvinezvi ndakaita kuharai makomosi akazvimba zvodayapa kana ndikamukuya saka nyaya yangu kuda maigona unipedzerawo nyaya yangu kuti kana maprofita akushaika wanada kuuraya vacho ari kusiyarisa atozotafaya kuti uwanhu uyai mwedzi wapera paya pakatiita kodamuna paroti namusana kuchaita vakauya kunokamusiya wacho kutanga wacho kuti ndiye muprofita wavo vanaye pachireka yakusvika pachireka kuna sabu sei saka yangu yeuroyi yaadiki kai yemuntu adavasiyana nayo bvudwangu kana mapedza nyaya yeuroyi yemuntu atikwayozungusana kumushanda kuti bvudwangu achozotashana munhu ogara naye anda kumutengesa ipo ndakata kudzipwa dzipo ndadadaitwa nezvimiri wangu bvira muno wakazvimba saka nemandiretisropo unoyapa kuti
vari kwambukana kupi maprofita acho vakambita simba rokozomangana vane maprofita avo ndibatsire chief dzimwe dzenguva zvinoparadza upenyu hwangu inini kutosekwa ndipinda munotaka kupinda tikatimubatsire amai panyaya yemaprofita avo tadakuudzaa ndimumufananidzo nezuro wakaitika pano pamashopspapepaso pano pemumwe muprofita akazorohwa nevanhu vakanga anesaruka kubhindura uko. Nyaya inoona kuvengana nyaya yange iripo pamuri adhazi ingave nyaya yeminda yamunganisa kuti urwe maprofita imakaenda mumaprofita mukanonyeperwa o vakaenda mumaprofita vakanyeperwa zero maprofita amuri kushanda nawo ari kukupesanisa hama nehama. Garai muchizviziva izvozvo izvi ingozve dzinotorefukudzira kuti pamwe muprofita achakutaura zvekubhindura pamwe ndiyewo pasupa ino kuti ari vamwe varudzi vabatanawo futi kupi amai vekubhindura vakatorohwawo futi kubhindura ikoko animaona. Saka imimi garai muchiziva kuti maprofita ari kutamba nawo kune vanotaura chokwadi kune vanhu kunyeperai. Gadzirisana muwirirane hama nehama. Adari nyaya yelendi yamuri kunetsana garai pasina nababa venyavo mugoverwe minda nhaka iri zvakanaka. Vana vanokono vakandishedza ine tikagara pasi kwadari nehama dzese ndinge kuna handikuzive asi ndinondo vakatogesa kuti svika kuti tikataura nenyaya yemaprofita inini sababa tikati inzwai vana vangu pano mamaprofita vakuzivibveya ndaa zvinotungaira Hukama nyaya yekuroyana matukanwa na ngatizvipedze zvikuita sei zvokuti zvokunonga nouro musazodaro guno amai vamwe chete baba umwe chete zvinoite here kuti munangane uroyi uyezve ndimukutaura kuti pandakaita maprotection order sei amai vamwe chete baba umwe chete aiwa tiri kuzvinzwa zvipi izvozvo tikazvipedza kuti hazvifanire kutaura akabvi uyu ndiakanitaura kuti maprofita ndizvo zvakataura ndikati mwanangu usazodaro mangwana zvinokureva Hukama kwewe ukafa uchazotungamirira here wana uyu iye akafa uchazomutungamirira here wana wako. Saka izvozvo handidi kuzvinzwa ngazvibva zvaperera kubva pano ndikaenda kuna mambo ndichavakumbira kuti nyaya yeuroyi aiwa iyoyo nyaya kana wakuzoda tichafamba toona kuti ari kumutsa munyaya yeuroyi ndiani tozoenda pamambo. Tukumbe ipapo kumahoko vakauya kumbawo ine ndazotamusire mashure medu kuti vada kuti budokana tatozwafuna kuti baba vamutuku vanhu vaakuma kuti asitombozvizive havasitombozviziva vada kuduyaiwa saka ukataika vati baba venyu ndokungani baba venyu ndosaka muchizwa titaura kuti isusu taitasira kuti ini vanhu vechikuru kana titarisa nini taitoona kuti mato vanhu vakuru toida kuti chivanhu ngachida sei ngachiteedzwe vanhu vese hamucharemekedzana hamucharemekedzana baba venyu vakunyatsotaura kuti nyaya yenyu yeuroyika iyi inoputsa chi iri kuputsa Hukama nonga takakuudza ifuti kuno kuti zviri kuputsa uyu tombodimi maforo ava havakwanisi kuchengeta vana venyu nokuti vari mwachiti ava vana vechi kati ava vakafava hamukwanisi kuchengeta vana ava nenyaya yekuti wakada kunyatsotarisa kuti chamukunyatsoti vanhu chamukunyatsoti uri kuroyerwe chaichaichai ende wakaona vanhu vane mwanisangana chavanacho kazhinji kacho haanangana chaanacho asi anenge munhu angotadza kushanda chete akukumwa ndikuroyiwa akatadza kuita chakanda kumwa ndikuita sekuroyiwa maona. Saka zvese izvozvo izvi zvinogara zvakaita sezvakawanika but nyaya iripo apa yatinatsoona pakati penyama tofunga inyaya yemunda yakazobuda mundare munoku yekunzi munda wamakaita sei wamene wamuri kuti makagarisana nekuda kuona kuti makaona kuti vanhu maa3 against 1 ndisingazivi kuti wamakazotora akazoita tinochiita here 3 against 2 yesiri hama yenyu maona. Saka izvozvo dai makazviita pajekerere mukupanzwisisa makashedza musha tonga togara takataura kuti kana pari pavillage kana even baba tomboti ndibaba wangu inini wadati pamunda inini
vandoshedzera village assembly kuti no inini ndafunga pamwana wangu nzvimbo village rese richinzwa kandi zvangodzimira zvakuitwa pangoonekwa paane kamba kutaura chokwadi pane kutengeserana mawana kunyange makada kuzotraya kuzozviita sei nasei kandi kutengeserana kwatorepo mawana saka izvozvo ndo zvatinenge ida kuti ase kuavoida saka imimi makawirirana panyaya kuti kunyange iyo nyaya mukuti haina kumang'anga ndokunga iyo nyaya yemunhu iye akatenga anofanira kutombomira kuti asi kugara pamba ipapo kusvikira nyaya iyoyo mambogadzirisana nimi pachezvinhu munhu iye anofanira kutopinda nechannel yomuvillage panobvira upiri hwavanhu kubvira pavillage assembly zvichienda iyi nyaya yehuro ibaba venyu vapedza uye hatifunge kuti imwe munda kana kusimudza maoko kana kuita sei baba venyu vapedza bati kana mazoda tichafamba kana tafamba tazoona kuti zvakamira sei ndoko vachazodzoka kuno kwamambo achitaura kuti no but vanoda kuti mimi mugarisane zvakanaka moyo ichitaura kupanda kutaura nekuti kutaura kuti niko baba yakumba ndofunga munhu tichaona ndakati ndiri pasi kuti nayanditika makati kana mapinda muno matauza ndazvare pai ndazvare muno saka baba vari kunishedzawo pakaita noise ndiri pacivic court panenge pakachena here baba venyu wakandishedza kumba ukuita noise kwakaitire noise pamakachena ndakati inini ndakanzizvo hatifanira kusangana tipamwechera atiri kumba ndati pamakasangana saka mukuro mimi pakati kanhama hamchafamba hamchatosangani pamadzinhamo nenyaya yeningirigeni itei parere kusuda ipeace order asi tinofanira kugadzirisana pahukama chifi nyaya iripo ndowekutika hatitaudzana nekuti kwana takatobatana makoda sekuti zvapera nditika asi bhata apa vanongopfuura apa ndikukwira apa vanosanga kuseka saka pane dzimwe nyaya dzekuti kana nyaya dzekumutsvaga hazvisvirizo hatigonavo kutsvaga zvakawanda kana arudimashure kwagotaura pamusoro wenyaya nyaya yekutaurika payekuti zvinhu sikuvapisoda takanzi hatitaudzana ngatitorei nyaya sezvazviri mapirwo akaitwa protection order yakanzi zvotaurai kutaura munotaura asi iwe usatuka uyu iwe usatuke uyu vachitaurwa vari vaviri ndanga ndirimo mukoti macho havana mbonzi hamusangani kana kuti hamuita sei asi pakambonzi musatukana ndisadaudaatisabvura yamakapuwa ndo yakuto vanapedza kuti makumbodamburana hukama the next 5 years nekuda kwepeace order iyoyo inoti ene makohwanda nekuti peace order maona saka isusu chatinoda kuda kuti hukama hwenyu makanativakana kudai kuda kuti hukama hwenyu hudzokere kana maimbowa huripo hudzokere pahwaimbowa ndo chinangwa chamambo kuno ndonga tinogara kadaura pamambo ndikuti munyananiswe mawana izvo makaita musiri pamberi pamambo zvamukutaura isusu toda kuti pamberi pamambo muyananiswe zvamunenge anezengataadza kuita zvamunenge mataura pamberi pamambo toda zvati munyanyembera mambo mawana ndo pamunodzoka kuti imwani maiti makatiyananisa asi muwangu arudai mawana zvishoka kana munhu akanyembera mambo kanobviswa mbudzi nekuti akanyembera mambo maona asi chinangwa chikuru nchekuti hukama inonzi augezwe sesipo zetsvina maona kunyange makaita sei nasei mumbova nemunhu wani maona pamwe mazongosiyana kuti mwari kuwana mwari kushaya mheni but munongomwa nemunhu wani ndo chinangwa chedu chete chatinoda kuti mudzokerana kana ari munyinyi anobva audzwa namambo kana apa kunzi mukoma wako wawana unofanira kumurespektawo semukoma wako kana ari mukoma anozwa kuti munin'ina wako unongofanira kumurespekta semunin'ina wako vakuru vakaraitaura kuti gudoguru peta muswe kuti vakuru vadiki vaita sei vakucha maona ukaona uyakwidza izwi unonyarara achanyarawo kuti uya munhu andakwidzira izwi uyu maona ndo pandanga kudzoka hukama maona ndofunga mese muri wanamata kuti ndosati tizonamwana kuti handiri kunamata maona inyaya yekuti kunamata taitasira kuti munhu unofanira kwaune tsitsi rudo maona but kana muchiitana zvakadai so imese muri wanamata vanogona kuti vatinamata hamene kuti mimi kuchinamata uko amunonamata hamunamati ndakamira asi ndikona kuti handidi kuendera hangu mwari kunamata chechimwe chete
ndaenda kumasoro asi zvakamirira na matatu Ndaida kutaura nyaya protection order. Inini pamba pano pomukoma wangu hapana protection order kandadaidza wana vangu. Vanouya wese novari kuungana muungana apa. Ndotaura zvandikuda kutaura neni. Handisi kuenda kumba kuuyu, handisi kuenda kumba kuuyu. Ndikaenda pamba pano. Uyai vana vangu titaure chiri kunetsa chii kuti tibatanidze ukama. So protection order ina handizvizive nazvine neni paizvi. Asi kana muchitimima muchatsikidzana kune nini ndikaendafa muchauya here mese muchichema inini. Havauyi. Saka mese hamusi vana vangu chiregedzai kutaura nezvano. Peka ndokuti amada makakuya. Uyai pandakutaisa kuti uyai pano ouya totaura zvichitinetsa chese neno ndinotadza neno wanangu ndinotadza togadzisana tega ukama unoenda kumberi. That's why imi right protection order yasenza pa ndini pano pamama chayasenza chii muri kutaura mesa marambe aindanaona parasikanativa vese vanotaura hapana asingagoni kutaura pauchu hwavo. Nina anotaura, mukoma anotaura, vese hapana da kukundwa ipapa mawana. Vese vanoziva zvese hapana chavasingazivi. Saka pakashaiva hwana anozvideredza panonetsa. Panotodo hwana anoita se anozvideredza mawana. pamusoro idari ndichimirira kuti muvhare henyu dare iko zvine zviri kushungurudzika nekurwadzika taifambidzana mune zvakanaka izvezvi zviri kutedzana wararo ndarwadziwa pane muzukuru wangu uyu ari mashure akabata kudai anonzi trasi nezuro ndichitoudza baba tikaratidza mapikicha mwana ndakararama ndinaye kumba kwangu ndichigara kupindura hembe dzokuziva kuenda pamuviri ndini ndakange ndichitenga ndine murume wangu asi nhasi uno nekuda kwezvikunetsa nekuitika ndadarika haana kana kundimhoresa haana kana baba tichiuya vakati makadikwa ana amaiwe sisi vangu varamba vakanyarara baba asi havasi papisoda nawo saka ndaingokumbirisa munyasha dzamwari kuti sekutaura kwamuri kuita tiri kuda kuti tiumbiridzwe tigone kuita chinhu chimwe chete dambudziko harizikani kuti rinouya adini rinogona kuuya rakanakana neni vana vangu vanosara vachitambudzika havana vanenge vachita amai saka ndikukumbira kuna sisi tiri muno kuti dai vaedzawo kundirerutsira ndini gotwe mumba mavo pakuchata kwandakaita vakange vari tete vangu asi ngavandinzwire tsitsi nhasi unomusha wandinawo ndewechishanu izvozvo nemurambo wavo havataudzani naye saka ndongokumbira kuti nyashangu dzamwari ngadzidzokese pese pamavambi sekugarisana kwataita kubva imba isiri patrojen tichikotsera imba imwe chete ndiri kuti mwari vapindire havo tatienda hangu ndiri munhu 1 kudai uchiparara nekuda kwezvikonzero sisi vangu ndaivabatawo samai vangu asi kuzotaramuka kwavakaitawo kwandiri handizi izvo zvane vana wamubvanari apo hembe tichipfekedzana udresimo asi nhasi uno aisa mukawo kuti dai ayanamisana nesu pakati pedu kuti mama uyu munina wenyu kuenga maidya pureti imwe chete chii chanetsa asi takazosvika pakuti tichienda kumapisoda tichitorerana maprofita acho newa zvemba handina kuzviramba nekuti takati ndaibapa hembe dzangu saka nhau yatata kuti yeuri yakapaswa yaparadzwe nhau yemunda ndiyo yatakamusunga saka usiwa chisungo tatakasunga tiri padare tiri pamwe chete chatakasunga baba vari apa ndingapotsi kutaura takasunga tisina hano vakomana maningi navasina babawo takati munhu hausi kutengeswa akatenga munhu akapuwa mari nhadzo nemudzi wacho mari yake ndochibva takasungana ingana kuti amai vakatenga munhu ndikomana pane vanhu vakatenga munhu vanofanira kusimudzwa kana varipo wabva wajeka naye ndonyaya vavanyapedzisa zvakanaka kunge takaita vana venyava kuneka nyaya yemunhu kuti aone matengeswa atiwana matisunga pamusoro ndinotaura pakonzeresa kuti havana inyaya yemunhu haisinyaya yemunhu inini ndakamira pano ndakamira semuzukuru ndaasingade kubuda mutsaka
but nekuda kwemataurwa zvaakuitwa zvauchiitwa ndichibuda mutsaga nekuti kusawirirana kwevana vakabvira mberi vari vapenyu. Sekuru vangu ivo vaishaiwa vanga vakapanana mugana nababa vana amai vangu pane kagomo kakumba kwavo nekumba vaigara sekuru indaigara nambuya nasekuru ivo vanga vakapanana mugana mbuya vachifa vachirwara vakarohwa nasekuru vangu vane mukadzi wavo nevana vavo vakauya neshambo yavo vakandarohwa neshambo ikanzi ndafanira kuda bhokisi neshambo yangu ndiende nayo mbuya vangu vakati vati blessing ndoda kukuudza Dave akati atora mombe achiendesa kumba kwake zvakati mombe ndoza ndoda kufira pano nenyaya yemunda ndikuudza kuti danga ndikuvhara ende zvishwa danga rakavharika nasekuru vangu saka tinoda kuti bude musakataura zvakawanda kuwirirana kwagara pamustoripo sekuru vangu chaiva vakasvika mukufa vasingatogara kumba kwasekuru avo isi hatingataendi kumba kwasekuru avo nevana vavo tainosangana kuchikoro isi chozwa zimabulunga ndiri muzukuru mwana andaziyavo vaindiudza kuti bonga sekuru vangu ete zvimwe mwangu akafa vakandiudza kuti zukuru dzoka ugare kumba ndakati handikwanisa kugara kumba nevana vako vandinavavo kana ine matenda mtsaka zvisho zvakamusara zvizvi kuti nyaya yekutora mapara ndinokubananidza chii kuti vanhu vagara vasingawirirani kana panotsiurwaka takutokutsiura nokudidwe takutoona kuti iweweka ndoruzukuru kana pane vanavo ende hautogomba nokupindira panyaya idzi ona noti haudi hazvinei ndipindi dai vari ana kwakuti kwakarohwa ana mai vana sekuru vavo varikutaura izvozvo iwo uri tomuzukuru kwako kutongofaitira kuti tivo vaunokama padhizi pako vawirirana vozi papa vakutoradza imwe pikicha yekutoti pamwe ndokutoti mai vako havaramba vachiita sei ona nezvavatokotara zvatamboona nguva diki ona because isusu tiri vanawo wazwaka tiri vanawo but pane pamwe patinoti tinofanira kugumira ona but kana makudai so isusu mangwana tida kuti kana izvozvi vabatana vachazoenda kuti ndimi nevazukuru vacho nevonwa ndimotaurwa navo sei papa pamachasvika pakutaura zvese mona but apa mandosumudza zvinhu mona mai vangu ndaivada mai vangu vakarwara vakaita 3 years tingatonzwa zvakawanda chandikukumbirisa imi madzimai vairi mukoma nemunina imi makabatana nimi vanhu vairi vana venyu vanodi vanobatana nokuti imakaenda vachimwanangu inini zvandirikuita hazvinzarwo uyo waiti nazvinzarwo hamuna chamunguvaka kuti muvakane sevana vanyamunhu munofanira kubatana sevanhu vamwe chete makayamwa mukaka vamwe chete ndambonzwa kuti maidya pamwe chete muchichinjana hembe zvenge zvakanaka waiye zvinei zvakurega kuitika imi amai guru munine wenyu wazhinji vaitikiringa benzi rani rako iwewe akanzi ari kupenga ineunongotonhewo kutenga nokuti uregerera munhu achiditi achipenga iwo munin'ina wakaona mukoma achingaredzire benzi iwe tsigara pasi zvinzikise hana yako wakaona akapopota iwe suduruka uende hapana chaunobva iwe mwana wamai yako chandi kutoatirikupisa kuti kuchibva pana endai munomhoresana garai muchidana masaya semukoma nemunin'ina zvamaita kare ndanzwa muchiti makaita dzimba shanu hazvitaurwe izvi maidziitire dzimba shanu mana vaita imba mbiri zvaramba chigara nokuti uchawa chitukiso kuvanhu asi zvisinei unongeda kutanga kuti pamwe ungaona kugarirwa kanaka chandikukumbira muchibva pano muri vanomunhu muite kuwirirana imi wazukuri aikona kutimira zvana amai mangwana vakuru vaiti panorwa vehukama suduruka vapedza kurovana uchazodzokerwa ndiwo kurohwa ndowatipesanisa panorwa vehukama suduruka ndaamai venyama aikona kupindira nyaya dzana amai mangwana uchasara waanavo ivamai vavo ndopaunonzwa mwana amai vako kuti enda kuna amai ako kumakuva ako wakuti amai vandituka nokuti usiku kupindira nyaya dzana amai unei nadzo
pamwarulira mukaka wavakazi saka ndikukumbisa kuti imi manogara zvakanaka yemapostori yemaprofita siyanai nazvo. Profita neng'anga hazvina kusiyana. Maona wakuda kunoyesa vana munhu mwechitasi wakaita munyama kana urwedzi wemukuru nomunhu wakachera iwe hauna chaunacho ndokuti muprofita anozvaita uyu ndiye ari kukwadza iwe wakaenda wega anonzi uyu ndiye ari kukwadza uyu saka asi muprofita. Muprofita amana kutaurira pakajekerere vanhu muri pomesi. Saka ndikukumbisa kuti dai pasina kuti hurumende iri kutaura kuti izvo kunamata tinoti sununguka inamata izviipa mududa chete dzakawanda taimbota president sitaona kuti maprofita akati neakati timboamisa kunyanya ive anonzi vengotsvi vanonamatira munhu tafe munonamatira munhu afei unonamatira kuti munhu apone usiri unobaya tsoro ndoda kuti uyu munhu afe hakusi kunamata ikoko watomuroyi zvino hatigumire kuti tirambidze imwe chete nokuti zviri mubumbiro mutemuti anamata cheshe anoda asi zvaanozoita ndezvinozosiyana neitinamata. Saka imi vanhu vairi ndomukanyanya nguva yakawanda nhasi tazoona apa kwenyu vauyi tichingoti maprofita achakakutaurai havauyi mamuzoona kuti vari kuzwa kuti takakurwisanisai. Kana ndakarwisanisa munhu ndakamunyepera ndingaere kuzotaiva ndii ndakazvitaura hazviiti. Imi omwe chingozvitora sezvazviri kufa murayiro waMwari. Usamungotonzi dai zvaindi munhu aiti akakuti ndakunotora ndiuraye mambo musana dai tiriko vanhu munyika munhu unofana nguva yako handesi kana waisirwa mune chikafu iya kuramba zvekunzi wanobayirwa tsono mudaizvo iye Mwari achigumira izvizvo. Saka wirirana mukoma nemwina mukoma kubata mwana wame yako ruko yomunin'ina kubatana nomukoma wenyu muchibva pano mubvema vanhu vamwe chete. Hatisada kutaura visika mambo vanataurabe hapana zvikwezatauri chinoitika mambo kana vachivataura kana mune zvamuda kuti taurai mambo vasati vatasi vasati vataura kuitira kuti apainesi mambo vangachikuedza kuningirika vataura zvavataura zvinova zvavatasira kuti zvo zvamuchanoita zvamuchanoteedzera mawana because chikuru mhuri ndo chinhu chikuru ende kuwirirana ndo chinhu chakanaka zvekuti kana mukawirirana kana zvekuroyana zvinopera zvine hamumbofi makaita sei makataura nezvazvo maona. Saka kana mambo vataura zvavakaudya mbudzi nhasi tiri kumba baba vari pavo vataura zvasiyana nezvizvi zvatopera izvi. Kana ndiri kutaura kuti semunhu senyaya yamuri kuti haisisina nebasa yakanzwa kuti munhu ndanaka amene ndogona kutadza semunhu ndiri wekutanga kupinda mumatare nanga ndakabvisa muripo wemasamona ndokwana kuita maviri. Saka izvi zvayakanzwa ndigoni kuti ndinozviwisikidza zvinofambawo sei. amakabvisa masamona emairechi nyaya yenhingirikini iyo yakare yacho nayo nyaya wani ichibhadhara kapi ndakabhadhara 2A. Ndakabhadhara handiti pane yanga iri yemuprofita yedu kane munda ndakabvisa mari yacho nayo panyaya yemunda yanzi nababa vadaira vaimanje vachiti nyaya yemunda takati sumudzo munda hapana achatase hapana achatengesa ndiro zvataurwa zvavazvo zvamakaноsunga muri kuharare ndiyewenye maprofita ndo yamuri kugadziswa namambo
Ochero asipo zvakazvina nebasa rese nokuti pane aiwa uyo muprofita wacho nani kutoti ane nhingi yakanga ichifanirwa kunge ichiuya maprofita ari kupesanisa ari akaera kunyepera iyoyo zvikuitinisere kuti mudare Bakusore, afwe, nyaya dzenyu dzese dzarubviko manzvaba. Ndokunga imbomere nyaya dzenyu ndomamunzo wenyu takupindura nyaya dzenyu dzese dzarubviko. Pane isina unzwiko here? Mamuchitaura yemunda yakataurwa. Tikataura panapa kudonga kana matomunzwa ndatombotaura ndakati muridzi uye wemunda pari zvino akanga akapuhwa anombopinda kuita anything. Achimirira kusvikira kana kuri kuzonda mai avada kuzofambisa nechano yakanaka vachashedzera vemhuri voshedzera village assembly votaura pamberi pevillage assembly village assembly inogarwa nemwana wese village ari above 18 years iyoyo ndo pavachazotaura kuti ndakuda kuisa munhu wangu zvakadai kana imimi muchipokana nazvo pavillage assembly ipapo mamapokana nechikonzero chekuti chakati muchita sei muchipokana nazvo ndozvatataura kuti panyaya yeminda iyi pari zvino hapana any development ichaitwa ipapo then iyi ndoyamakadanirana maoko handizoti pane imwe here yamakabhadharira yamusina kuningirikini then kozoita pane zvimwe zvatinenge tisingazoitendi kubuda musaga zamutaurwa nemwana uyu imi mambati muri wachireka andidika mutemo unomboitaura kuti mutemo weruzevha munhu ungana waona ruzevha rimwe chete andidi but nenyaya yekuti tinechiti pahukama mawana pane dzimwe nyaya dzekuti dai kutoti sabhuku ari kuno tingadai kutoti sabhuku inotsvaga taura kuti misha yadase uku kwaita misha yakawanda tsvaga vana vasina misha muvillage menyu mupe ipapo nokuti apa patoratidza kuti vanhu vakutengesa 2 imimi mune mavillage enyu asi nemamusina village ramuna mawana zvese zvimwe zvinogona kuzobuda futi imomu nokuti tetaona kuti ndokutogadzirisa kwachino kwatingati isabhuku akutonzi chitotsvaga mwana asina musha muvillage opa kana vana vese vari muvillage vanawo totokumbira mavillage akatenderedza mawana because munhu mutemo wemumarezevha ndokuti munhu unoita musha kumwe chete haungaite marezevha mairi hakuna zvakadaro maona saka nyaya yenyu inofunga imini yapera takutoenda pane imwe vanhu vakachenjera vakadai vatokumbira kuna mamburi zvinoona tabatana maoko nhasi mudare vemambo asi pane episoda ndavatokumbira nhasi kuti vainozvuna chi dai zvinhu zvamwari vatochema kudare zvino munononoka mambo kana vataura ndozvandaangauda kuchema nokuti baba vanga vati tichanoungana saka inini pakuungana kwavachaita inini tiri papisodi vanokwanisa kungoungana here vakadai kana kuti vachaita seiwo kuna sisi panyau yachona aiwa kana iri episoda iyo munogara navaboenyu muchauri ina hatigone kudi kukata zvakatongwa neimwe dare riri pamusoro pangu imi munogara pasina vabereki venyu modi mowiri hati pane pamba babwenyu pamuri muungana hamusi kuungana mubako yeuyu hamusi kuungana mubako uyu muri muungana mubako wenyu isoda inotaure isoda itauri imi munotoronda ndatiwa zvakati ibepa risina basa riri imi kana muchiwirirana chete chinotoa kuwirirana kambori zvemambo kana vataura vachanga vachizokonodza vakura vamaka ndozvandikutaura makezviise Pisoda ndini nganoita noizi nemakonzeresa pisoda.